Mushure mekunge ndadzinga amai nini vainge vari munin'ina wemudzimai wangu basa, avo vainge vari sekretari wedu, ndikati zvinonetsa izvi because vainge vava nekakutonga-tonga nekunetsa vamwe vashandi vachiti iyi ikambani yasisi vangu. Saka ndakaona kuti zvainge zvava kundikanganisa mumacontracts angu nekuti vamwe vashandi vainge vava kuchema-chema plus ndainge ndichidhila nehurumende. Saka kune vamwe vakazoenda vakanokomplaina kune imwe ministry, ndikabvunzwa kuti kuchii chainge chichiitika zvandainge ndoita nevashandi vangu. Saka ndakabva ndachizomisa basa mainini ndikabva ndatsvaka umwe sekretari uyu mukoma ainge ari mudzimai ainge akanaka kwazvo, uyo akandinyengera ndikamuda ndokubva ndachizoramba mudzimai wangu wandainge ndakaroora ndikagara naye kwemakore. Ndakati ndaramba mudzimai wangu ndakabva ndachizohurirwa nemudzimai ainge ava wangu kubva pausekretari kunoita madam boss. Akandichengetesa vana vainge vasiri vangu ndikazozviziva after makore. Saka munhu ndakatouraya ende atori mufu kutaura kudai kune mutumbi wake hakuna anoziva, kunyange ini wacho handitozivi kuti mutumbi wake uripi. Mukoma iniwo zita rangu muchanditi Chris, uye zvekare ndatova chizvarwa chekumozambique, ndo zvinotaura mapepa angu, kunyange ndava nemapepa avo andinoshandisa emuno muSouth Africa but ndinonzi ndakabva nekumozambique. Izvi zvakaitirwa kuti ndinge ndichizowanda kubva kumapurisa ekuZimbabwe. Pari zvino ndine 63 years, ndakura mukoma, ndava nemakore ndisingachazivi kudzoka kumusha. Ndigere muno muSouth Africa muJoburg, asi ndava kuda kudzoka kumusha. Zvino ndakaroora mudzimai wemuno muSouth Africa, ndakamubudira pachena ndikamuudza kuti inini handisi mumozambikeni asi kumusha kwedu kuZimbabwe kumasvingo ndo kumusha. Saka ndoda kuti tinge tichitengesa mamwe maproperties timboenda kunoona hama dzangu because ndakabva ndaluza contact nehama. Makore andakauya muno muSouth Africa mukoma, makore acho iwawo kwainge kusati kwava nemafoni sezvavako mazuva ano, kana vana WhatsApp kwainge kusina. Kuti unge uchifonera kuZimbabwe uchitaura nevanhu zvaidhura, plus semunhu ainge ari pakuhwanda mapurisa ndainge ndisingatodi kutozivikanwa kuti ndainge ndiripi. Mazuva iwawo ndainge ndiri Mbinga, ndainge ndiine a very big company taita zvaengineering tichibata mabig contracts. Ndakange ndiine mudzimai wangu wekutanga wandainge ndagara naye kwemakore akawanda, asi mukoma ndakabva ndachizotanga kuchiva sekretari ainge ava sekretari wangu. Ainge ari mukadzi wechidiki ende ndaiti kana ndakamutarisa ndaiona kuti apa paita zvewife material. Ndakamuda ndikabva ndadzinga mudzimai wangu wekutanga ndikamusiya asina kana pekutangira, ndichiti ndava kuda kuroora uyu mudiki. Ndakamuroora ndikabva ndachizomupa makey eupenyu hwangu. Takapedza makore mukoma tigere tose inini nasekretari uya. Makore iwawo akabereka vana vaviri. Ndakazviudza kuti ndainge ndakaita good decision. Mudzimai wangu wekutanga akazosimuka ndokubva achizoenda kumhiri kwemakungwa nevana, saka ndainge ndigere zvakanaka. Ndakabva ndachizowana mamessages mufoni make, ndikabva ndaziva kuti mudzimai wangu maSMS awa ainge achitumidzirwa ainge achibva kuna baba vevana. Vana ava ainge akavahura noumwe murume uyo waainge akambodanana naye kare, zvichireva kuti ainge akandiitira set up kuti ndinge ndichizochengeta vana vasiri vangu, iye achidya mari yangu. Musi wandakazviziva mukoma, chandakangoita ndechekuti ndakabuda muofisi ndakananga kukarika mombe. Ndainge ndichitaura noumwe muzukuru wangu because ipapo ndainge ndichinzwa kuda kuzviwisidzira kana mutraffic kuti ndinge ndichingofa hangu. Saka ndakabva ndachizodzikamiswa hana yangu nemuzukuru akandeti aiwa sekuru musanetsekana zvenyu.
akandiudza kuti aida mazuva mashoma ende ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizonetsana nemudzimai. Saka muzukuru wangu uyu ainge ari muCIO, saka akandiona kurwadziwa kwangu naiyewo akatoyeredza misodzi akati vakadzi kasekuru, ndaisambofungidzira kuti mbuya vangaita unhu hwakadaro. Muzukuru uyu akazondibatsira mukoma because iye ainge aine nzira dzake dzaainge achida kuti tinge tichigadzirisa nyaya iyi. Pandakadzokera kumba ndakati mudzimai akarara, ndakatanga kurwadziwa ndikati asi munhu uyu akandishandisa kauyu. Zuva rekutanga ndakaedza kuvharavhara kuita sekunge painge pasina nyaya. Zuva rakatevera racho ndo pandakanzwa zvichindiomera. Uri usiku mukoma, takamutsa bopoto but tainge tichingotaura tiri mubedroom. Ndo pandakanomurova nechibhakera but ndakanomurova pagurukuru apa. Ndokubva atongotanga kugwina kwava kudonha pasi. Munhu ndokuti zii kunoti amai maka mukai kochi. Ndikatoona kutoti munhu chainge chatova chitunha, painge pasisina upenyu, ainge atoparara. Ndakabva ndaziva kuti zvandainge ndaita ndainge ndatozvikanganisira upenyu hwangu. Muzukuru wangu ndakamubata same time nelandline, akabva auya. Ndokubva ndamuudza kuti ndo zvainge zvaitika. Akasvika pamba pangu, wainge kuri usiku, pakati peusiku. Akabva anditi okay, it's fine. Akazondibatsira muzukuru kuvanza chitunha chiya. Handitozivi kuti vakaenda naye kupi, asi pakangosvika dzimwe motikari mbiri dzainge dzisina manumber plates, dzainge dziri dzeblack. Saka ndo vakauya vakabva vatora chitunha chiya. Vatora chitunha mukoma, pakazongonzi ainge achifanira kuti ange achizonzi akatiza setup yakaitwa ipapo. Zvechokwadi mukoma akatomboita nguva achitaura nehama dzake achidziudza kuti zvemurume ainge asingachadi, because ndainge ndadiscover kuti vana vainge vaseri vangu. Vachimubvunza kuti uripi, akambotanga achiti ndiri kugara neumwe murume wandava kugara naye, because wacho akandipa vana. Ndinotya kuti iye sezvo aine mudzimai wake, uripi tuye kuzokuona, ainge asingatauri. Vaita sekunge vainge vachishandisa vamwe vanhukadzi kuda vanenge variwo maCIO, vaitotaura nehama dzacho dzichitondinzwira tsitsi. Tikatogara dari, vakatondikumbira ruregerero nezvandainge ndakaitwa nehama yavo. Akazongoti ini ndava kutobuda muZimbabwe. Saka ndo zvakaitika. Vanongoti hama yavo yakasarudza kuramwa musha, akatiza murume nevana, akaenda zvake neboyfriend kumhiri kwemakungwa. Zvadaro ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobviswa mafingerprints angu ose kuitira kuti pasazombova nemamwe marecords. Saka takatoenda mukoma nashe mafingerprints angu handitorina kana fingerprint ini kana birth certificate rangu rakatodilitiwa kubva musystem kuda kana kuchiri nemabirth records, because isusu patakazvarwa kwava kudhara mukoma. Kuda birth record ndiro rega rinogona riripo, but all information yakatobviswa musystem. Handisi muZimbabwe ini, kunyange ndikatoskaniwa ndinotoonekwa kuti handina kumbogara ndakaaplya chitupa muZimbabwe kana kutora birth certificate. Saka ndakazobuda muZimbabwe ndikabva ndachizoita chizvarwa chekuMozambique, ndikayambuka border kubva kuMozambique ndikabva ndauya muno muSouth Africa. Nanhasi uno ndiri munhu wekuMozambique. Ndakazotoroora mudzimai wemuno muSouth Africa, tori nevana vedu, but shungu dzangu dzava dzekuti ndiri kuda kudzokera kuZimbabwe nekuti ndakura mukoma, ndakwegura. Ndava kuda kuti ndinge ndichidzokera kumusha kwangu. Handidi kuti ndinge ndichifira munomu muSouth Africa. Ndo nyaya yandiunza pano. Kune avo vanenge vachidanana nevakadzi vakasiyana siyana, ngwarirai kuti vakadzi vamunenge muchifambidzana navo apa iwewe uri married, mukadzi iyeye anokwanisa kana kuzonokuparadzira musha wako. Aona kuti mudzimai anenge aenda, ndo paanozoburitsa zvake matrue colors ake sezvakaitika kwandiri. Handina kunge ndakambofungidzira kuti wandainge ndichiti mudzimai ndo zvaainge achazondiita izvozvo.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakaoma. Hanzi ndakura ndakwegura ndava kuda kuenda kumusha, but kuti ndinge ndichingonzi ndaenda kumusha makore acho awandisa. Hanzi ndikuda kuendawo kumusha ndakabata something, because hanzi ndakangobva kumusha ndikasiya zvose, and I'm sure kuti hakuna chiriko. Pakaipa, ngatitaurei navo mucomment section yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndakaonawo vamwe pastor vari very famous muHarare vatori nezimega church ravo vachipinda muhotel room pandainge ndichishanda pane imwe hotel. Zvakaitika kuma early 2010. Nanhasi uno handina zororo mukoma nekuda kwezvandakaona ndikanyarara. Zita rangu mukoma Nashi, muchanditi Joseph. Ndiri kukunyorerai nyaya yangu iyi. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai zita ravo nekuti ndinotya kana kuzosungiswa vandisuwa zvangu ndiri murombo kudai. Kunyange ndiri mumba mangu moyo wangu hauna zororo kubva zvinhu izvi pazvakaitika. Kana gore racho ndinototya kutotaura, ndokusaka ndiri kuti kuma early 2010 ndo pandakatadzira Mwari uye ndakatadzira vana veZimbabwe nekunyarara kwandakaita. Kuma early 2010 ikoko ndainge ndiri housekeeping supervisor pane imwe hotel ine mberi kwazvo muno muHarare. Zita ndicharichengeta rehotel. Panguva iyoyo pane umwe prophet vana papa ava vainge vatoriwo papa vechidiki muchigemu ichi chekuita mafollowers akawanda. Vainge vachangotanga kuita mbiri inotyisa hameno kwavakangobva nako, so ndichangovati prophet. Vainge vachinzi ndiprofeti vechokwadi. Ndainge ndichitotarisirawo kuti ndinge ndichienda naamai vangu kuchechi kwavo. Vainge vasinganzwe zvakanaka. Vainzi munhu anotaurira vanhu zvakavanzika. Saka tainge tisingatozvizivi kuti ndo zvavanoita izvi. Nekuti nerimwe zuva apo mukoma pavakazouya kuhotel kwedu ndo pandakazoona zvakavanzika zviri pasi pezuva zvinoitwa nevanhu muchivande. Wainge uri musi weFriday pavakauya kuhotel kwedu. Vakabva vachizobhuka executive suite. Saka isusu sestaff taitoedza kuvaremekedza zvikuru, asi pandakange ndichiita marounds angu dzekutarisa kuti marooms akachena here, ndo pandakaona zvinhu zvakandivhundutsa. Ndakaona prophet ava vainge vakamonera towel zvekare neumwe musikana vachibuda muroom yake kwava kudhonzerana vachipinda muroom iyo yavainge vakabhuka. Ndikaziva kuti zvainge zvaitika ndezvekuti musikana uyu akabhuka yake room ari ega, ivo kwava kubhuka yavo vari vega, kwava kubva vachizosangana later on. Ndakashamisika because musikana uyu at first I did not recognize, but ndakazomuona akagara kupool area. Ndikabva ndati ko musikana uyu ndiye anogara akangobhukwa nevarume vakasiyana siyana pahotel vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo. Ndakashamisika paaingogara achingodzoka pahotel apa. Ivowo vobva vauya pasi pose pandaizovaona vari vose, but sezvo ndainge ndakaona zvakamboitika vanhu vakatogrebana vachipinda muroom, ndakange ndava kutoziva kuti musikana uyu akabhuka. Ndaitozviudza kuti kana ukangoona abhuka prophet nhingi vanotoivo vachitobhuka pasame hotel. Vaisambofa vakabhuka naye, but vaingobhuka vose same day and then vaizongosangana zvavo kumarooms ikoko. Ndakati ndichida kutaura nezvayo nyaya iyi, ndakangonzwa ndichitya sokuti munhu uyu kana ndikada kumufumura zvimwe kuda ndinokwanisa kana kuzotukwa naMwari, because makore acho iwawo zvaitonzi muranda waMwari ende vanotonzwa izwi raMwari richizevezera kwavari. Saka ndakadzvanyirira mweya mutsvene ainge achitaura mandiri ndikati hazvindibati, Mwari ndivo vachaona zvekuita. For many years mukoma ndakazoona pastor ava vachikura vachikudza chechi yavo
chechi yavo ichizara vanhu kuzadza mastadium. Ndinoona vanhu vana veZimbabwe vanoenda ikoko vachiti Daddy, Papa, Man of God. But ndinoti kana ndikatanga kufunga izvo zvakaitika zvandakaona, ndinoti mazuva ekurarama panyika zvochokwadi mashoma, ende tinofanira kuti tinge tichiti kana tikaudzwa zvekuita naMweya Mutsvene hatifanire kuti tinge tichiramba, nekuti mazuva ano mukomanashi handichakwanisi kunyengetera. Pese pandinovhara maziso angu ndinobva ndatanga kurangarira izvo zvakaitika pandakavaona profeti ava. Saka ndinongonzwa Mweya Mutsvene vachinditi wakanyarara, nanhasi uno wakanyarara, vanhu vachifa nekushaya zivo iyo yandakakuratidza. Ndine 42 years, ndine mhuri yangu, asi ndinozviziva kuti ndine mhosva, handina kukwanisa kuti ndige ndichitaura izvo zvandakaratidzwa naMweya Mutsvene. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndinongoti mukoma wangu, udza vanhu kuti ngavasanamata munhu, namatai Mwari. Munhu chero upi zvake, kunyange akaita mapipi akawanda sei anoshamisa, kana usina chokwadi nekufamba kwake uinaye nguva dzose, chenjerera mweya wako. Ndakatomboita nguva ndichirwara ndichitonzwa voice raindiudza kuti ndinge ndichitaura, but ndakatya mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi handina zororo mupfungwa dzangu, nekuti ndinongonzwa ndichizvishora kuti dai ndakangotaura ipo paya. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ndakakanganisika apo pandakazobviswa nevabereki vangu kuchikoro kwandainge ndichidzidza kuboarding school, kwava kubva ndachizoendeswa kugirls high. Ndakatanga kuwirirana nemafriends avo aindipfuurira kuita zvisina basa. From the age of 14 kusvika ndichizoenda kuuniversity, ndainge ndichingoita maabortion one after the other. Ndazoroorwa mukoma, ndopa ndakazoona kuti hana zvechokwadi chipo chinobva kuna Mwari, because ndainge ndisingachakwanisi kubatira pamuviri. Pandakanouchekwa ndikabatira pamuviri, nhumbu dzikatanga kubva one after the other. Zita rangu muchanditi Chengetai. Ndiri mudzimai, ndine makore 51 years ekuberekwa. Ndichati ndinogarawo muAvondale. I'm just a single mom, asina mwana. Ndinozvigarira hangu ndiri ndega. Sometimes ndinombogara nevana vehanzvadzi nevamwe vana vekumhuri kwedu. Vamwe havatozvizivi vemunharaunda mandinogara kuti mwana handina. Vanongoona pamba pakazara nevana vachifungidzira kuti vana ava ndevangu. Mazuva ose pandinomuka ndinonzwa kurwadziwa, ndinonzwa munzeve dzangu kuti ndinonzwa kutemwa nemusoro nekuda kwekungogara ndichingofunga nguva dzose. Mukomanashi handina kumbogara ndakanzwawo mama nemwana wangu akabuda mudumbu mangu. Handinawo murume akambofara neni achiti Mwari vatipawo mwana. Ndinorarama upenyu mukoma wekuti mukandiona ndichifamba apa munoti apa paita zvemai ine mari dzayo. Ndinopfeka hembe dzinodhura, maguchi, ndinofamba neGD6, asi chibereko changu chakafa apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Zvose izvi zvakatanga ndichiri mwana mudiki. Ndainge ndichidzidza paGirls High muHarare. Ndainge ndiine runako rwainge ruchityisa, uye ndainge ndichizvinzwa kuti ndini. Vabereki vangu pavakaita mari ndipo pakanokanganisika tsoro dzose, because inini ndainge ndichida kuti ndinge ndichiramba ndiri kuboarding school, but vabereki vangu vakati kwete, unofanira kuti unge uchiuya kuzodzidza muno muHarare. Ndiine makore 14 kudaro ndakatanga kudanana neumwe murume ainge ari sugar daddy. Murume uyu ainge aine masupermarkets ake ende ainge aine mabusinesses.
Saka sugar daddy ava vainditora vachienda neni kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vaitonditora zvikari pagedhi rechikoro vachinditengera zvose zvandainge ndichinzwa kuda. Ndisu tainge tichitonzi tinotopisawo makore acho iwawo. Vasikana avo vari muzvikoro kana vachinzwa nyaya idzi, zivai kuti kupisa kwamuri kuita nhasi mangwana unenge watova gogo, unenge usingachapisi sezvaunenge uchifungidzira kuti ucharamba uchiita. Ndiine makore 15 mukoma kwava kuita nhumbu yekutanga. Murume uyu akabva anditi, iwewe uchiri kuchikoro hazviite kuti unge uchiita mwana pari zvino, chitora mari iyi chienda kwaprivate doctor. Ndikabva ndaendeswa kwaprivate doctor, nhumbu ikabviswa. Ndiine makore 16 ndikaitazve imwe nhumbu ndikaibvisazve. Pandakazosvika nguva yekuti ndainge ndava kuda kunyora zvidzidzo zvangu zvekupedzisira ndichiri kuhigh school, ndakabvisa nhumbu dzinodarika 5 ndiri kuhigh school. Ndaizviti ndiri smart ende ndainge ndichidanana nemashuga daddies akasiyana siyana. Vose vainge vachindipa mari dzekuti ndige ndichinonosukisa chibereko changu, ende ndainge ndichitozviudza kuti ndisu vanhu vanotonga Harare, isusu tichidiwa nevarume vakawanda. Ndakazoti ndava kuuniversity, after ndapedza zvidzidzo zvangu ndakazoroorwa nemurume ainge achindida kwazvo. Tikaita muchato wedu wakafadza vanhu zvikuru kwazvo. Ndaroorwa kudaro tose tainge tiine mabasa edu anobhadhara. Saka takati gore rimwe chete rekutanga, makore 2, makore 3, 5 akapfuura, hapana kana mwana akauya. Takaenda kun'anga, tikaenda kunana madzibaba, tikaenda kumaspecialist anodhura. Musi wandakazoenda kuna doctor ndiri ndega, doctor ava vakati, amai, imimi ndikuona kuti pane dambudziko riri pamuri. Chibereko chenyu chiri kuita sekunge chakatongojaira kuti chinotakura chovha charasa. Kasi makamboita zvekubvisa nhumbu here before? Ndakanzwa hana yangu ichirova ndikati hongu zvakamboitika. Mukomana chendakachema ndiri muofisi madokta ivavo ndikatanga kurangarira mazuva awo andainge ndichimira pagedhi repagirls high ndichimirira mashuga daddy vaiva kuzonditora nemakresida. Muchiri kuirangarira here? Kwaiva neimwe motikari yainzi Cresida, so zvinoita upenyu. Motikari idzi dzamuri kudadana nadzo mazuva ano muchiti anofamba nemotikari yakati. After 20 years zvinenge zvatova zvimotikari zvinenge zvisingachatrendi, zvisisiri mufashion panguva yacho iyoyo. Ndinorangarira kuti ndainge ndina vamwe sugar daddy vangu, so vainge vaine Cresida yavo yainge iri yelight green. Cresida iyi mukoma yainge iine mabooster kumashure kwayo uku. Vaiti kana vakati vhum vhum, so wainzwa kuti iyi ndo inonzi motikari. Vanhu vachindiona ndichinonopinda muCresida muya vaiti aiwa, ndiwe munhu ari kupisa paHarare. Vamwewo ndo vainge vaine maBenz, maMercedes Benz aya ekudhara, zvekuti urimo mukati mayo wainzwa kuti ndasvika pandinofanira kuti ndige ndichizosvika, but takazongopera mukoma. Ndisu vaya vamunonzwa vachinzi dzakarira kudhara kiki ama 2K ava tinongovatarisa zvavo tichiti muchasvikawo pakuzoti munenge machembera, muchatanga kuzviseka kuti asipo paya ndakatobvisira nhumbu nekuda kweIphone yacho maybe after kana 10 years inenge isisiri foni yekuti inenge ichiri kushamisira. Murume wangu akazopedzisira andiramba. Ndakarambwa zvinorwadza mukoma kuunzirwa munhu ainge aine pamuviri. Ndikanzi ndo amainini vako ava chigarai mose. Ndikaona kuti hazviiti, kana munhu uyu akazosangana neproblemu zvinokwanisa kuzonzi ndini ndamuitira godo. Ndikamubvisira nhumbu yake. Akati haachakwanisi kugara nemunhu asingakwanisi kumupa mwana, mumba munongogara makanyarara. Saka ndakabva ndachizongosiwa nemurume, iniwo ndikangosara nemari dzangu. Ndikabva ndachizobva kwatainge tichigara kwava kutenga hangu imba muAvondale kuti ndinge ndichiwana pekuzororera nepekuzopararira. Ndakapedza uduku hwangu ndichidya mari yevarume vandaifambidzana navo. Nhasi mukoma shungu dzinoti kana dzikandibata so
ndikanzwa panenge pachichema mwana ndinonzwa kurwadziwa nekurasa kwandaiita vana chipo chinobva kuna Mwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa izvezvi pane umwe munhu so ari kutoenda kunotenga kana mushonga wekuti anga achiibvisa nhumbu yacho, asi umwe munhu ari kuti dai Mwari machingondipawo mwana kana mwana umwe chete ndisati ndanyanya kuchembera. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi mukomana Shimakadi zvenyu panonzi vabereki vanenge vaita separation, vana ndo vanozosara vachitambudzika. Mudhara wangu vakabva vachizoroora mukadzi ainge ari best friend yamama vangu. Takakura tichinzi mai vangu vainge vari muroi, saka mai vakatambudzika zvisingaiti, vakazofa vachinzi vainge vaine buri pamwoyo pavo. Hamena kuti zvakakonzereswa nestress here kana kuti vainge vagara vaine urwere hwainge huri munyama dzavo. Mukomana Shem, inini ndauya pano, ndinogara kuno kuDublin kuIreland. Ndakauya kuno a few years ago. Ndiri munhu anoshanda basa rangu recaregiver. Shanda zvakanaka, asi ndiri kurwadziwa nekuda kwezvakaitika. Ndokusaka ndauya pano for therapy kuti ndikuudzei everything that has been happening. Zvose zvakatanga ndichiri mudiki tiri kuzimu. Baba vangu vakarambana naamai vangu apo pandainge ndiine 8 years. Baba vangu vakabva vatora best friend yamama, vakabva vachizova my step mom. Kubva musi iwoyo baba vangu vakatanga kudyara mbeu isina kunaka mupfungwa dzangu. Amai vangu vakatanga kupenga after varambana nababa vangu. Ndikangoti a month after that, apo patakange tava kugara nastep mom vatsva, ndo pakatanga kupenga amai zvikanzi vainge vakanoroya munhu ainge asingaroyeki. Ndokusaka vainge vachipenga. Taitovatya mama because vakatombounzwana nasekuru kuti vange vachitiona taivatya nezvavainge vachitaura nezvainge zvichiitika. Saka taingonzi amai venyu vanoroya. Ndiko kusaka ndakavaramba. Vainge vachida kukudyai senyama ende vaida kuti inini ndisazobudirira. Step mother vangu, sezvo vainge vari best friend yamama vangu, vainge vari munhu vaitowedzera vachitotiudza kutoti mama vedu vainge vari muroi. Sevana taitengerwawo zvinonaka zvose zvatainge tichida, vachiti ndini amai venyu vechokwadi avo vanokwanisa kuzokudyai. Saka takange tiri musituation yakadaro. Ndakabva ndachizowana mukana wekuya kunoko kuIreland. Ndikatanga kuwana mariwo sacaregiver. Amai vangu vakatombotaura neni padainge ndichiri kuSouth Africa. Ndakati ndataura navo ndikangonzwa kungovavenga. Ndikati sei mava kunditsvaka ndakura kudai so, sei musina kuuya patainge tichiri vana vadiki. Ndikati muri muroi, kuberekwa nemi, kuberekwa nechibereko chakatukwa, handiri kana kukuonai. Mashoko andakavaudza paWhatsApp awa. Saka usiku ihwoyo ndakarota mukadzi wechikuru achichema zvisingaite achiti mbereko yangu yandituka. Hapana kana kuzomboita mazuva amai ndokubva vachizoshaika. Amai vakati vashaika kudaro, step mom vangu vakarohwa nemwana wehanzvadzi yavo, zvichinzi paakafamba akaenda kuChipinge akanovaratidzwa step mom vangu ava muglazi, hanzi vasina kupfeka usiku, vakatogada bere. Ndakazouya kunoko. Ndauya kuno mukoma mai vainge vatofa ende vakafa nechirwere chavo chemwoyo. Hatina kana kumboda kumboenda kurufu rwavo. Saka dzimwe nguva ndinovarota vanenge vachichema zvisingaiti. Ukuwo amai nini ndinotya kuvabudira pachena because patori nenhau yekuti ivo vanogona kunge vakatozouraya mwana wehanzvadzi yavo uyo akavarova because akazongotsikwa nemotikari. Ainge ari makanika. Motikari iyoyo yainge yakatopakwa. Hanzi akangodongorera achiti pane zvaainge achida kutarisa muzasi memotikari. Motikari ikatongorola ikamutsika ndokubva atongofira pasport. Saka ndinototya kana kuvabvunza zvakawanda pati
ndo zviri kuitikawo mulife mangu izvi. Ndinoti kana ndikanzwa vamwewo vandinowirirana navo vachiti vatumidzirawo vana amai vavo mari kuZimbabwe uko, ndinobatikana zvisingaite kutoyeredza misodzi. Nhasi uno mukoma ndinoti Mwari dai mandiregerera nekuda kwezvandakaita, kutuka kwandakaita amai vangu, uye amai kwamuri ndinoti dai mandiregerera muri kwamuri ikoko. Ndiri mwana wenyu, ndimi makandizvara, takanyingirwa tikanyeperwa kubva tichiri vana vadiki, hatina kana zvatainge tichiziva. Ndinenge ndirimo mucomment section mukoma, kana muposta nyaya yangu mungondizivisa kuno kuFacebook. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi unozoona kukosha kwemubereki usisina mubereki wacho. Kana uchiri naye mubereki, hanzi haukwanisi kuona kukosha kwake. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.